Yes, varume nhasi chete vauya nekuti vakuudzei kuti usati wapfimba musikana, kana uchida kuona kuti musikana wangu achiri mhandara here, haana here kumbochachurwa, havasiriwo here vaive kuti vakambowira angova makomba ekuti unondowira. Tinozviziva kuti murume wese anoda kuti aroore chii, aroore mhandara. Saka zvakakosha kuti utarise. Nhasi ndichakuudzai zvinhu izvi zvitatu zvinokuratidza kuti uone kuti musikana uyu imhandara, pasina kuti wamborara naye, pasina kuti wadya naye bota. Nokuti varume vazhinji vanozoziva kuti musikana wangu asiri mhandara pakuti arara naye akabudawo ropa, kana kuti arara naye akanetseka kuvhura pakabuda chii ropa. Asi inini ndinoda kuti ndikubatsire kuti ungoona nemaziso, wobva watoziva kuti aiwa inini kana uri munhu wekuti ukuda mhandara, wobva watoziva kuti aiwa saka inini musikana uyu haaziri wangu, haatoiti itori chii, itori mbana. Aiwa, mbana inotoonekwa nemaziso, vazikuru inotoonekwa nemaziso. Saka chekutanga unotarisa gumbo rake. Gumbo rake rinokuudza iri gumbo rake rinotokuudza kuti aiwa avasisava kwababa kwakura. Unotarisa apa pake apa, apa pake apa, basi apa padokukuratidza apa apa panenge paine zvikomba zvimwe zvee zvakakura zvokuti unotonyatsokuona kuti aiwa apa ndiri kunyeperwa. Sisava vakachakacha, vanzwa vanzwa zvokuti patinoti apa panobatana shafu nenhingi pabvi apa seri kwebvi kwakoko kunoonekwa, kunotoonekwa seri kwebvi kwemusikana akarara nemurume. Kunotoonekwa kuti aiwa ha uyu hake haachaziri chii, haachaziri musikana, vava chii, vavawo zvavo chii, vava mbandara yava zvayo mbandara yanguva chii, ingoriwo zvayo mbana isina chii, ingori zvayo chii mbana isina chii, isina mwana. Atoti ndikubatsirei. Then chechipiri unotarisa mazamo ake aya. Mazamo anotokuratidza kuti aiwa mwana uyu akanguri, achakadza, akanakirwa, apera basa. Ende ichocho ndicho chinhu chamunofanirwa kuziva. Tinozviziva kuti kune umwe wekuti anongozvarwa naturali aine mazamo mahombe, anditi aine mazamo mahombe zvekuti mazamo ake anogona kutodi kutodonha ari musikana. But madonhero ezamo remusikana asina kumbosangana nemurume nemadonhero ezamo remusikana akambosangana nemurume akatosiyana. Kana musikana wako ari musikana wokuti zamo rake nderekudonha zvekuti nderekungodonha zvenaturali, rakatosiyana. Rinodonha rakadai rinenge rakadii tasa zvanakaita izvi vasukuru rakadai. Asi kana riri rekuti nderembana rinodonha rotodai royatsokuonekwa nekuti radii inhau yekuti chii rinonga richingotsikirirwa. Ndinotokuudzai ndozviziva kuti vazhinji havade kuzvinzwa, vanoshora. Asi ndicho chii, ndicho chokwadi, chitori chii, chitori pachena. Chechitatu, varume musabvuma kuti kutsotswa nevakadzi ava. Usatombofa zvo wakabvuma kutsotswa. Chechitatu, unoti iwewo kana uine musikana wako uchida kuona kuti mhandara here, kwete zvokuti unoda kumuona nokuti wandomuvhura kana kuti wambodii, unotozvionera wega kuti aiwa nhaika bhebhi, ndiri kukumbira kuti umbodai, muite kuti ananzve apa pake apa. Rurimi rwake ngaruye rurove chii, rurove chifuva chake. Ukaona rurimi rwake rusina kurova apa pachifuva chake, zvokuti wakatopera basa. Ende iyoyo ndo methodi hombesa ndeinokuratidza musikana chai chai. Kana uchida nhasi, ndinoda kuti ndikutume, kana uchida iwe une vana vako vasikana chingo, kana uri munhurume une vana vako vasikana, kana kuti uri munhukadzi, chingotuma umwe munhu kuti aiwa ndikumbirawo zvinhu nditarisire kuti vana vangu vasikana here, akanotarisa akanovazemena akaona kuti vasikana, pozoita umwe mwana anenge asiri musikana, wobva watorovamisa wovaita kuti vanonanzva rurimi. Unotoona kuti mvana ainanzvi murumi, mwana akamborara nemurume rurimi rwake harusvika apa rurinanzvi, asi mwana mudiki rinodi, rinonanzva. Saka ndakoti ndikubatsirei vazukuru, isati ndizvokuzai tichinetswa panapa muchemuti tete inini mukadzi wakazondinyepera kuti ini ndanga ndiri mhandara ndakazodai. Aiwa, muitise izvozvo. Ukangoona ukangogona ngomuitisa izvozvo, ndokutaurira kudai, ndirikutokutaurira. Ende unobva watombata, ndipo paunobata kuona kuti aiwa saka apa ndiri kutotsotswapa. Saka ndakoti kuti ndikubatsirei. Tosangana zvakare pachirongwa chedu chinodi chinoteverana, tete vedu amai vepamasvingo, amai vepabhikiti.